chingamidzai hama neshamwari pachirongwa chedu chamunovigirwa neRHI Media Happy Homes nedingindira ratiri kufamba naro Let's Talk Ask Men, patiri kutaura izvo zvinonzi zvitaurike mukati memhuri zviri kuuraya michato yedu. Ndo zvinhu zvatinoda kutaura muzuva ranhasi. Zuva ranhasi toda kubata nyaya yavamweni nemuroora. Sei vanhu ava vaviri vachitadza kugarisana? Tisati tapinda muleseni medu, regai tipe vadari vari pakati pedu vazviintroduce. Nhasi totanga kubva panapa. Tinokwasai mose muzita raJesu. Ndi Pastor Boni. Tinotenda chose tomukwazisei mese muzita raJesu vatari nevateereri. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndinofara kuve pachirongwa Let's Talk mukati medingindira ratina. Tinokutendai iva vateereri tichikuchingamidzai pachirongwa chedu cheLet's Talk. Mwari akomborere. Zita rangu ndonzi Pastor Morris Mulambo. Toda kutenda ndodare ratinaro muzuva ranhasi ratiri kutaura nyaya yavamweni nevaroora. Maybe tisati tabata machallenges arimo mukurarama kwevanhu vaviri ava. Tinambotaura kubva mubhaibheri. Tine muenzaniso here wavamweni nevaroora kana nemuroora vaigarisana zvakanaka, kana kuti zvinokwanisika here kuti vamweni nemuroora vagare nerugare sekutaurwa kwazvinoitwa nebhaibheri mapisarema 1:33. Tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Zvinokwanisika here vadari vangu kuti muroora navamweni vagare nerugare? Tine muenzaniso here kubva mushoko raMwari? Doko. Iripo tinodzidza pamusoro pemudzimai anonzi Naomi. Akagona kufamba Ruth muroora. Muenzaniso wakakura kwazvo, ende kuti vafambidzane zvinoratidza kuti zvaakataura achitaurira vamwene ndo zvakanga zvakasimba. Okay. Zvakanga zviri mari Zvaitaurwa nemuroora. Okay. Achiti handigoni kukusiyai. Vose vamwene vakanga vati muchiri vana vadiki munogona kudzokera. Nguva mungazowanikwe ikoko zvikaita zvinhu. Pandida kudzokera kumusha. Alright. Uye akati handimbokusiyi. Ndichaenda nemi. Pamuchafira ndo pandichafira ine. Vanhu venyu vachava vanhu vangu. Mwari wenyu achakuzvipira zvinogona kuzvipira. Vave pamwe chete ende wakafamba vese pamwe chete. Nhasi uno iye Ruth wacho iye anotoverengerwa genealogy yaJesu. Thank you so much, Doko. Signoro Pastor Mulambo, chero atanga. Ndinoona sekuti ko muenzaniso wakona Dr. Boni wakatikoshera. Wakatikoshera wekuti ko muroora akawirirana navamwene vake. Zvakadaro zvekuti akati ko vanhu venyu. Yes. Pari kunzi vanhu venyu ka vari kutaurwa veukama hwekwanda kwaanga awanikwa. Handiti mukona zvinoreva kuti ko vana pamukuru, vana pamudiki, vana tete, madzitezvara vekumba ikuko nekumba ikuko, muroora ndo ari kuti ivavo vanhu ivavavo ndo vachava vanhu. Handiti mukona nayo cheri. That devotion ndinoona sekuti iko muroora kawo akanga asvika pakuti iko whatever
zvandichasangana nazvo ndichaita nepose pandinogona napo vanhu ava ndichatowirirana navo chete. Handiti muri kuona that devotion ndo yanga apa yekuvaka ukama kunzvimbo kwawawanikwa. Handiti muri kuona. Saka ndinoona sekuti ko mweya wakadaro ukatibata ukabata varoora pavari kupinda mukati memusha, mweya wakadaro ukabata vana mwene pavari kugamuchirawo muroora, it is very possible kuti vanhu ava vawirirana vagotogarisana zvakaiso kunaka. Yes, Pastor. Yes, it's very possible. Zvinotendeseka zvinoitika. Tine maexample yatawana mukati mebhaibheri. One time ndaita seminar yefamily life. Apparently it was on a Saturday or Sabbath night. Saka pana mai vakacontributa ndobva vataura kuti vana mai tinganyeberana iduka amweni havasi mai vangu. Vana mai vakawanda vakati amen, hallelujah. You see now. Pane nyaya dzatinongotaura inonzi lip service. Dzinongogumira pamalips apa but not deep down. Kuna mwana namai vanotaura zvawo kuti amwene ndimai but deep down anenge vachiti havasi mai vangu. Kwoitawo amwene kuna mumwe anoti awe mwana wangu but deep down anenge vachiti haasi mwana wangu. Panofanira kuti papere nyaya yatanzwa yaRuth naNaomi. Whatever happened muchidzika cancel Ruth yaiwana kubva kuna Naomi, for sure akati ava ndimai vangu. Because after Dr. Bono vanozokutaura kuti zvingaite here kudaidza amwene kuti amwene hazviite, hachisi chivanhu, amwene ndimai. Saka zvinotangira panyaya yerudo yekuti musikana aka deep down akati ava ndimai vangu hapasina problem. Amwene vakati mwana wangu hapasina problem. Because what I've seen chimwe chinonetsa muAfrica watiri kuti muroora nhasi mangwana ndeamwene futi. Handi muri kuona muAfrica pamuri amwene, pamuri muroora, pamuri tete. Saka seko yacho inoramba ichiita sei ichitenderera. Then patichaenderera mberi muchaona kuti mimwe mibvunzo tikaibvunza kuna namai vechidiki, they are quick to say amwene vanonetsa. Vamwe vari best to answer mibvunzo iyoyo ka munhu akamboita muroora ave amwene haane experience. Thank you, Pastor. So nyaya yerudo, because vasikana vamwe vana varoora akamarwa namai vake biological mother vekubereka, nyaya inopera within maseconds. Even akatukwa chaiko namai vekubereka mai vanonetsa mama but amwene vakangotaura statement kana ngoti madomasi maitiro amaitai yatoita nyaya, which means hapana kuaccepta chaiko chaiko kuti ndimai. Okay. Alright, toda kutenda nepfungwa yatiri kufamba nayo. Taona kuti muBhayibheri kune muroora watiri kusangana naye Naomi ari kuudza Ruth vamwene kuti vamwari venyu vachava mwari wangu. Akaona the way yaaibatwa navamwene vake. Toda kubvunza ma-challenges ari kuitika mukurarama, especially muroora navamwene. Anombonyanyotangira papi? Pastor mamboisa issue yekugamuchira kuti zvinokwanisika here kuti vamwene vagamuchire muroora kuti mwana wangu, uye muroora achiona vamwene vakamurerera murume wake kuti avava ndimai vangu, zvinokwanisika here? Panoita songe pane dhimoni baba. Panenge pane dhimoni because mukwasha nababa natezvara vanowirirana vanhu ivava. Kuna vamwe vanhu vasinganamati kuti una mumwe vanotoenda vese kubhawa kumunda vachitaura nyaya mukwasha natezvara. Koita mukwasha naambuya, vaniwo vanowirirana. Actually patone mastori vamwe vakatodanana vanhu ivava. Ende vakuru vakatozosvika pakudanana. Vakuru kungwara kwavaita kwokuti amwene mukwasha naambuya vasvike padhuze nepadhuze. Pane zvirayiro zvatisingagoni kurapanura nawo zvaitirwa nevakuru kuti vanhu ava
vasasvike padhuze nepadhuze and vagara vanowirirana. But amenoti dhimoni imhepo vachinda kutoti ibvuri ameno rinoitika pakati pemuroora naamweni. Amenotipa pakamira sei. Ofuti pamwe pacho pandakaona vanhu vanenge vari kurwira mumwe chete. Okay, thank you. Vari kurwira murume umwe chete. Mai vari kuti mwana wangu 9 months ndindakamuchengeta. Murooro vari kuti murume wani murume wangu. Okay. Thank you so much. Yeah, Marova iko shahidi. Wasi panapa kuna Mateo chapter 19. Okay. Verse 4 to 6. Inovetio amunakurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nomukadzi. Akati nokuda kwaizvozvo murume uchasiya baba namai vake akanamatira mukadzi wake. Murume uchasiya. Iyo yataurwa na pastor yakasimba ndo inonyanya ndo inotonga manje. Ndo pavanonetsanana ipapo mai vari kuda mwana wavo mumba avasi kuda kuti vaende. Uyo ari kuda kuenda nemwana wemunhu. Saka hondo vyatano. Endi mukada kutarisa muchaona kuti mukomana uyu nyakuzorora nyakuunza muroora iyeyi mukomana iyeyi akagara namai vake nguva yakati rebei vainaye mudumu. Kana mukagara pamwe mukange muri pamwe chete muchazoona kuti muroora akabika sadza achipakurira murume wake vanoti ishoma sadza iroro mai kana varipo ishoma tusira because vanomuziva kubva kare kuti anodyisa munhu. Izvozvo manje umwe mukadzi haadi kutongwa noumwe mukadzi. Because uyu mukadzi muroora kuti mukadzi ndimai vemba havadi kutongwa nevamwe mai vemba. Saka kusorobva nyaya iyoyika vanhu ava kuparadzanisa movaparadzanisa yotakura mudzimai wako rowa pasi awosara vovhakachirana vachiunza zvimagurosari even uya naume uya. Mukaverenga zvakanaka pachapter 3 ya Ruth ndichava kuti inenge 7:17 ndinayo zvaanotaurirwa uyu vachivhakachirana 3:17 kwanzi akati iye wandipa zviyero izvi 5 zvebhari nokuti wakati usaenda kuwamwene vako usina chinhu. Do not go empty handed to your mother in law. Saka vaparadzana gava kana vachishanyirana awanouya nematowe avo vachiuyawo nechingwa vachishanyirana vanowirirana. Mukangovachengeta panzvimbo imwe chete avamoza kuti varoora vese vari tu umwe isinia umwe vese vasangana umwe noumwe achibva kwaari kubva. Saka kana vasangana ngavaparadzane. Ivo varoora simuka uende kundoroja kana uchagara mumbako ameno ikoko ndokuti uite ivo wosara mumba mavo. Zvakaoma kuchengeta mugaraji property yeumwe because panochatwa vekumukadzi vanenge vachipa zvitofu and zvitofu zvacho mumba mamai vako zvirimo zvavo. Vanopuwa makitchen units achaisa kupi imamupa 1 room kuti agare anoisa kupi zvinhu zvacho zvakuenda kugaraji iya ine zvinhu zvake zvekushandisa hondoyoita. And dzimwe chembere dzakashanda kuvarungu mayati chembere dzedu dzedzi dzinokirina
zvasingakwanise mukadzi wako. Unozoona vaakutevera achipedza kukirina iwo otevera futi vachiti auna kukirina mushe, achitokuchanga auna kuchigeza mushe. Izvozvo mukadzi ambo zvezvakanaka. Thank you doc. Toda kutenda pabatwa issue yekuti pana senior na junior kuti vese varora. Thank you so much. Pastor. Nyaya yakada kuti women. But pane nyaya yataurwa nadokta iri very key yekusiya vabereki. But nenyaya yeurbanization, nenyaya yeurombo, vanhu vakatoteerera chirongwa chino vari kugara mupakomboni mugeto mekuti resources ekuti umwe aenda unogara uko neuko anogona kunge pasina. Saying kubva paimba yevabereki. Kubva imba yevabereki. Oro maybe mukomana akatora mai kugara navo, oro mukomana ari pamba papi pavabereki. Because ndo masituations atiri kutoona tori mafamilies. Which means pane shwiro dzeupenyu dziri kudiwa kumusikana muroora nemuchembero yamwene. Kuti ndedzipi nzira dzatingatomboita fona kuti vambogarisana. Because ndo situation itoripo. Because now chimwe chinhu chinoitika, I will give my example yangu. Ndinowapana vakomana 3. At this early stage I've noticed kuti vakomana like vakuziva kutwa very so close kuna mai vavo. And biologically research inototi mwana wemukomana ari so close kuna mai, wemusikana ari so close kuna baba. Yavanoti phenotype of love. Mukomana kana achienda unoroora ada kunotsvaga someone akadaita ngemai. May not be facially but my character traits, because first love akaiona kuna mai. So I've noticed kuti vana vangu tu vakomana vari so close. Sometimes ndovatakura ndichienda navo kunoto tichitaura but pane dzimwe nyaya dzavanonotaura dhipa namai. Pamwe unotona tuni tumaapron twatodzidziswa kugadzira masamusa this and that. You know, pane imwe time wild cat yakapinda mumota. Aminoti what happened kuti takasiya window here rakavhurika, saka ndiri kuvaendesa kuchikoro, katsi yandobva yabuda but mabudiro yakaita yakada kubuda padoor apa. Ndakaskrima zvaisaradza ndiri baba ndimurikota. So ndobva ndavatarisa nevhimira ndikaona kuti vanenge vasina kuona zvaiti, ndobva ndamentena dignity yangu sababa. But usiku ndakazodaidzwa namai kuti koimi muri kunzi maita songe musiri murume, kuvhunduka kwamaita. So vapfana vakazoona izvi but vakakomentera but vanonokurukura namai. Muri kuona nyaya dzi baba vainyadzisa kuva zvavaita mumota. Vavhundutswa nekatsiyo zvitatoposa ndaita accident. At early stage primary andimuri kuhwisa vatova so close. Chifungai kuti one day kune musikana achatora momo namikero. Ende zvazvatotaura mamarriage officers kuti haganai babhaisana kukotaura kwekwe service kwekwe. Zvimwe zvacho hazvidimburike kuti one day. Pane zviro dzeupenyu dziri kudiwa. So Pastor, in other words, tiri kuona kuti inyaya yebond yatiri kudzidza nezvayo. Not tiri kuona kuti challenge iripo pakati pavamwene nemuroora iri kubva pabond riripo pakati pamai nyakubereka nemwana mukomana wavo. But bond iri manje ndoratiri kuti zvoni toita sei pakudiwa to handle. Number one, imwe point yandoda kupa example yapastor Mbira. Just example. Pastor Ishokunze was our district pastor. Pastor Ishokunze used to say Mbira munhu waMwari. No, Pastor Ishokunze takakura nawo to an extent that I would imitate him. There was a semester akandibhadhara fees, but ndinawo often waigara akati Mbira munhu waMwari. So Mbira. So ndakada kuresearcha kuti chii, because for 5 years he was my district pastor. Tichiteera nawo kuti even after Pastor Murisa pamwe ndombotukwa kuti Murambo ndaona una tie. Pastor anofanira kusunga tie. Ndotaa it's okay. So Pastor Mbira vanonzi vachipastor kuwedza vaikwira bhazi voenda kumba kwaPastor Ishokunze. Munoti pane nyaya yatoda kubvunza pastor. So kune munhu mukuru, munhu wese vana mwene vedu vave mustage
inonzi ego versus guilt. Okay. 99% yana mwene kuna ana varora vakatera. They now have more words. Kupfura varora, they have more experience. Vabika madomasi kakawanda kupfura imimo varora. Saka the fact yekuti Mbira akwira bhazi kubva kuHwedza anzoenda pachiduku kunobvunza kuti pastor pane nyaya itika vhesi riri kuti on its own chetongoti akwira bhazi vauraya zvese. That's why that Mbira mulambo Mbira munhu waMwari. Yairi pangori pane subordination. Okay. Mbira ari kundirespect, ari kuzondiri senior past. So one thing varora chavasingazive kuti wane makika panapa kuti vamwe nomwe waida kuita nyama yekuboilisa huku yekuboilisa pamwe pacho you can accept it. Okay. It's fine muchidzidzisana ndo example yatinotoona mubhuku raRuth. Alright. I accept Ruth achitonobvunza muchiri kurangara nyaya yaBoaz yakuti akataura no panodiwa patience handiti patience. Saka imwe nyaya ndiri kuona imwe lesson futi. Okay. Muroora sezvatataura amweni muroora wekutanga. By the way, kwatakaroorwa mukunogona kune zvikwambo chirahwe chandiri kutaura but haane experience nezvikwambo kwamakaroorwa ndeamweni kuzi muroora zvimwe zvinoda kudya nasevhe nai so kutowirirana nawo you get more lessons. So ininiwo trick yo ndakaibata even kune mukuru pastor Shogun chakachaka pastor kusvikira one time wakabuda mubedroom zvanzi mulambo uri munhu waMwari mulambo ndobvoya nemari taurana namai kuti mari ndefees yako kukutaurira shuwa 3rd semester kusolusi ndakabhadharirwa mari yefees napastor Shogun. The reason ndakanga ndaa munhu waMwari asi ko munhu waMwari chirahwe chacho machinzwa full stop. Signor, ndiri kuona muri kutsva pastor vari kubuditsa pfungwa ye-experience also yekuti senior muroora vatiri kuti vamweni vanzi napastor Boni ndisenior muroora vese varoora mukati memba. Chavari kuda kuacta as if hapana chaunoziva kuvaconsulta zvii zvamunazvo panyaya iyi noti toda kudzimura moto uripo pana vamwe nemuroora. Ndinofunga kuti iko panofanira kuve nepatience kuvaroora kuti iko chemberi tinogona kunge inini pandiri in terms of zvandiri kuda kafungiro kangu tinogona kusiyana but mune chimwe chirongwa Dr. Boni wakambotaura kuti vanzi chikoro chawakaita iwe chinofanirwa kukudzidzisa kurarama zvino chikasakudzidzisa kuti ungararame sei saka chikoro chacho handina kuita sei hachina kukudetsera. Muroora anodo that social intelligence. Handiti muri kuona yekuona kuti mbuya ava kana kuti mai ava ndauya zvinhu zviri kutaurwa ino napastor Mulambo izvozvo kungoti ko vanhu ava vanotoda kungoconsultwawo handiti ndoita sei muchinzwa mabikiro anoita zvavanoti zvakanaka and capitalize on those things to get to her heart then moita kakuwirirana. Okay. Inini ndangachida kupidiguka futi pidiguka ndongouya kusaidi pana mwene vacho handiti muri kuona nayo chiripo isusu manje Mulambo unenge wati mudzimai wako vamwene handiti muri kuona nayo chiripo taroorerwa but ndandichida pastor Boni matoko magara handiti muri kuona muri mavhetere but chandinoda kuti nditaure ndechekuti iko kune vamwe vana mweno vasenior varoora vanongonetsa kwete nekuti muroora unoziva varoora kana vachipinda mupaka vanotopinda vachiti ko ndikuda kuwirirana navamwene vangu ndakanzwa kuti vamwene nemuroora hazviwirirana but ini ndikuda kumbozama
kuna varoora vakawanda vanouya neatitude iyo but anosvikogujurwa mwana wevanhu zvakadaro zvokuti iko anodzima strong yese inongopera akatarisa mbuya vanhu vanonetsa muzvinhu zvose vanenge vachimboita sei vanenge vachimboti saka toita sei toda kutenda hama neshamwari patakumboenda kunonwa mvura tiri kutaura kuti in the event yekuti muroora azama paanokwanisawo napo kugamuchira vamweni, asi kune vamwe vana vamweni vacho vokuti kunyange ukaita zvese hapana chinoonekwa sechinhu kwacho. Ndo patiri kuya tichisimudzira. Ngatimbonzwai mumhanzo yedu. God bless you. Uzimu unoyera unotitungamira uri pedyo naKristu vateereri Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza watiwa fambi nditewe rekumbusha unesudzesengua unoda kubatsira musatisiye tegati kufamba mimadambudzo rinobuya moyo yedu Baba, moyo yedu inozonetsa watiwa fambi uya nditewe kumbusha yedu mazuwa emabasa apera basi kunozosara kuyendako kudeka kufunga mazita kuti zotanyo wati wafambi nditewe kumbusha. Tinautenda nekudzoka zvakare nekuteererawo zvakare music inotapira iri pakati pedu. Tiri kuenderera mberi navamwene nemuroora. Ishu yatinayo vadare ndeyekuti kune vamwe vana vamwene hatizivi kuti by nature iri vekuti kunyange vakaitirwa zvakanaka nemuroora vatengerwa izvo vaitirwa zvakati but kakunetsa kai kachirimo situation yakadaro muroora oihandla sei? Maybe chaka chimwe chinogona kuti chitibatsire ndechekuti iko ndezvipi zvinhu zvatingati kunetsa kwaamweni. Handiti muri kuona nayo chiripo because zvimwe zvinhu zvikoriwo normal but varoora voti iko kunetsa handiti ndizvo. Saka ini ndachida kungobata chimwe chezvinhu
zvinetso chinongoita kuti kumuroora asaro angopera simba kuti ndovaitirei, handiti mukuona nayo chiripo. Chimwe chezvinhu chandinoona chinogona kuti netsei ndichekushanya usina kutaura pamusha usina chimiro chekuti unyanyogarisa ipapo. Kushanya kwamai vemurume iwe kwenyu mese uri tu chembere mbiridzi dzinongosvika dzinongoti bheu dzatosvika kana ungonzwa kuti kotatokumbara handiti murikuona nayo cheripo. Pamwe chimiro cheamiriro azvakaita mwana achiri kutanga imba, pamwe achiri 2 rooms and all that. Nenguva dzatinozogara ndakaona waroora tinenge tinovaisawo padambudziko rekutipo pakutsvaira niripo poita 2 weeks but vanhu vane musha wavo. Kana musha wakatambarara hapana chakamboita sei chakamboipa, asi kana musha usina unyanyisa kunyanyotambarara ndinoona sekuti kokugarisa takungotenderera tiripo zvimwe zvezvinhu zvinogona kuti muroora munongodzimana mazungofishurana. Zvimwe zvezvinetso zvinoita kuti vamwene sofa ngatimbotaura zvinetso noti tiri kuona kuti number 1 kusvika usina kutaura, ndava kumbare, ndava mutauni, pamba hapana kutambanuka, zvine machallenji azvo. Dr. Imwe nyaya so ngatiti iye mudiki muroora ndiye munhu mudiki achine pfungwa dzakati pidzei, ngatarise kuti munhu waari kudhira naye akaita sei. Imwe nguva munhu akakura anodzokera kuva mwana mudiki. Kune zvinhu zvakawanda zvavanoita munhu kana achinge akura. Imwe nguva anogona kuuya akada kukuchinjira masofa ako setup yemba kuti hamuna kugadzira mushe, chinjatorai hombe muendese uko diki muendesa uko. Saka zvaakuda manje muroora anoziva kuti munhu wandiri kudhira naye panapa munhu mukuru, regai tingomubatsire tingochinja toendesa uko noko. Havagari vanhu vaya, havambogari kugara chaiko chaiko. Pane kumwe kwatogona kuita zvezvekufunga kuti dai ndatora mai vangu tiuye kuzogara navo kumba kwavo chaiko chaiko. Unoona still unonzwa vachitaura ndine huku dzangu kumushanda zvodini, vanoda kudzokera kumba kwavo. Chinjai masofa acho. Vamwe nyaya dzekubika dzanga dzichitaurwa paye nevafundi, kubika chaiko chaiko. Kune vanoda kubhoirisa makabichi, kabichi kuribhoirisa kubva kuseni kuti vazoridye nengiri. Hakuna kunetsana navo kuti resipi yavo yakashata yakazodini. Bikai kabichi racho, imofuraya renyu riyeri ramunongoda kungofura naro munenge pachitofu mombodya risina kuibva. Iwanoda rakakwata mokwatisa. Kana muri mukicheni muine kicheni vanogona kutoti mai guru ningi sadza renyu harina kukwata, kwatisa sadza iro inogona kuita mbodza. Haikona kuti rakwata kukwata rakwata kusvikira makuita ningi yehondo. Vanogoda kungoteererwa and vanoenda. Yes, Pastor? Yes. Ndada kuti ndiwedzero timwe problem hombe. It's very unfortunate kuti communities edu atiwane counseling. Andikashoma kuti anzi amwene vanongodaidzwa kucounseling or post-marital counseling. Towanzi kuti munhu ada kuchata kana 5 hours, 10 hours tatopedza, but hamene kuti maplatforms angawanike kupi ekuti vanhu vangowana shwiro dzekupenga. Did you get what I'm saying? And even kuma Western countries, they have
malessons eshwiro dzeupenyu ndaita mari ndapasa chikoro vachitoenda for counseling. I was shocked kunzwa kuti vana Mark Zuckerberg all said this, vana Bill Gates pai paanogadzira software Windows 10 yakunoona kubuda vanoenda kucounseling ndichaita mabillions wotoudzwa kunzi no mari inobatwa so. That's why muchiona kuti havaite dzungu. Munoziva kuti tikapuwa 500,000 panapa tikachotobuda takupenga ndaitaura ngepehama iti taita rimwe basa kune mumwe murungu kuma-90s takapuwa ma-US kuti asati ambobata mari yakadaro. Adzi airoja mufakosa vanoti takaenda ka5 mutaundi tamanya tatenga tagumba tatakumana mvura yemubhodhoro yamana nini hapana mvura katudai mubhodhoro ngatisangobvira takamawa mhanya machips haana vhidhigaka asika vhidhigawo kumana vadzokera. So point mandaida kutaura ndekuti pamwe pacho hapana kana problem ma-tribal difference. For example, ini ndiri mundau mandau vanhu vari very secretive. Nyange ukatirwa nempini uro wati ndo world view havabuditse zvinhu because ndototarisa kana paplatform yemabhasta chaichai pane zvimwe zvinhu zvoti pachindau hazvitaurwe kazoti pane mbavha inamboya kuti they are very secretive. Graduation party they don't do because mandau anonzotya kuti vanhu vanozoziva birthday. Saka murora pamwe pacho kuuya kwaaita anogona kufunga kuti haana kugashira iworld view. For example, kune dzimwe dzimba kapu kana ichiswa mudisplay inoiswa yakatarisa mudenga. Kune dzimwe dzimba idzetambo inoiswa yakatarisa pasi. Saka imwe yacho ingori nyaya yengosiyana because musikana anga ane world view like let's say abva kumasvingo mukaranga ari kunoti jukumanikaland panogona tasonge pane kunyetsana but vanhu vakatosiyana. Ndinoumwe vanhu vandakatombogarawo navo maybe mudhomu unotozomunzwisa leta kuti taimufungira zvisiri izvo kusi takasiyana. Makaranga muzimbabwe munotisona kuenda kunze makaranga mabuja makorekore mandau the way they view things vakatosiyana. Then kwaitawo mwanana mwene wane pfungwa yekuti semunhu mukuru ndofanira kutsunga ndoteererwa. Saka ndefuri kuti because vanofunga kuti vakauya kwamuri vasina kutaura something havana zvavaita kwavari vari kuuya sort of semudzidzisi because vakasaita izvozvo vari kufila kuti pandakaenda kuharare handina zvandakaita. Saka pfungwa yavo ndekuti hapana chandakafambira kuti sofa iro zataura kuti dai mandaiso Unzi vana vanongokwira masofa makatarisa why so pfungwa so murora bvati vanotaurisa handi mavanzwa vandai. Then kunana mwene it's important to release mwana. It's very key to release kuziva kuti pane mukadzi avepi avepo mwana womukomana woreleasa kuno vamwe vanhu they don't release. That challenge inoitikawo futi kunana tezvara havarelease mwana womusikana because vachine connection. Zvafanira kana ndandiri district pastor ndapasta 4 years kana ndikabviswa nhasi hazviroti handisisina maconnections ndichitori nawe ukada kuramba uchidzoka panoita disaster kuti ava no ngatimbomirai varume this panoita disaster. Saka semu amwene ngavarelease vasiye mwana pavo vatori naro rekuti vanogona kutoita so mukadzi abatwe so vachifona nzi mari yako unodai so ende anototeerera. Ndaiverenga imwe article ichitaura kuti vana namai especially mai vemwana mukomana vane influence kusvikira parufu chaipo. Iti nyange Obama munoti ari intelligent zvakaita se munhu ane influence ende haadi mawedzi akawanda. Ndimai vanotoziva vakura naye vanoziva ndikangutaura naye few words zvirahwe zvekudai so anoita mushe. ndoobhama achitoita mushe. Thank you, Pastor. Thank you. Tinoda kutenda vateereri vedu chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Tinoda kuti tionesane noti challenge huru iri kubva pamwana mukomana. Pane muenzaniso wambopiwa kuti mai vanouya pamba voti mwana wangu haadyi sadza rakadai rishoma asi pamba ndo raanodya. I'll give a good example yekuti mwana muvegetarian pamba
mai vake vakauya vanopopota kuti mwana wangu anodya nyama ende anoidya pana mai vake. Haasiri here mwana mukomana ari kunyanya kukonzeresa matambudziko nokuti kumba raaisirwa anodya ototi ndiri right. And then muchembere akauya, muchembere akataura kuti rishoma muisire rimwe, anopedza rese raapiwa nemuchembere. Hazviwise here kuvengana kuri kukonzereswa nemwana mukomana kuti zvese zvanzi namai vake aiti anoita, but kumukadzi wake anotaura zvinhu. Alright, just a point. Pane point yataurwa naDr. Boni yataura kuti vamwe vacho kana vakukura vanotanga vanavadiki. Yes. Inoenda kuiswa chidindo. Koita pane imwe point yandataura ego versus guilt. Okay. Vanhu vese kana vakundonochembera, you need to understand them. You really need to understand them. So mukomana pamwe anogona kuti handisi kuda kukonzera hangu friction, da kufadzawo whatever, vongodya sadza ungopedza. Prognoza pane zvinhu zvakawanda zvatinoitira for psychological reasons. Alright, but mukadzi nawo anogona kuitora neimwe nzira. Ndo patinoda kuti muchibatsira nawo. Mukadzi kuti iwe semwana mukomana you are saying kuti for the sake yekuti mama vakumbira rege ningopunza ndiro yacho, but mukadzi zviri mind kuti saka nguva dzose haapedzi sadza, apa tatomuwedzera rimwe. Ndo patinoda kuti mutirai kubatsira vateereri. But munoziva pane zvimwe zvinhu zvinoitwa. Ndingape example yekuti murume anogona kudaro kuna mai yake, remember kuti vachazenge vari vese vari two. Magumbeza or wati shamari unoziva paipaya pane this yatachida kuti solve, because mamarital issues acho mamarital issues mazhinjika ma-psychological issues. Yes. Very psychological. Mamwe acho aringoda just common sense. How do we solve? Iyo yataurwa naBoni yemasofa iyo. It's just psychological. It's fine. Amweni vachabva vachifara kuti ndini ndakachinja masofa. Unopana umwe baba ndopane pride yavo. Pana umwe mbuya vakandinamatira ndadaenda kusolusi. Ndakutoda kutoenda last Sabbath atotora mulamba anoenda kuchikoro. Ndobva wandinamatira vakafa funga for the next 10 years. Statement yavaitaura ingoti mulambo ndindakamunamatira. Ndopane pride yavo ego yavo ndopairi yekuti mulambo. And vakatoti kuta ndakanamatira nhingi, ndakanamatira bundo, ndakanamatira kusheri. So ukanitsa nezvinhu zvakadaro zvisina kana problem. So age dzavo, ego versus guilt, we need to understand. Yes. Okay. Isinyoni manyararisa sinyoni ayo ndinoona sekuti ndichibatsirikana chaizvo. Ndinoona sekuti semuroora pane zvimwe zvinhu zvekuti sezviri kutaurwa naPastor Mulamba unozvigamuchira ende unozobveko amauzvigamuchira apana, handiti muri kuona saka hongu kunana mbuya vanonetsa, but ndiri kuti kudhifaina kunetsa handiti muri kuona. Ndozvatakuda kubatsirana nevatariri nevateereri kuti iko chinombodzi kunetsa chii. Saka zvimwe zvinhu zvatinofunga kuti kunetsaka ndozvatinobatsirwa naDr. Boni kuti aiwa kumwe kwacho kukura, handiti muri kuona. Saka mukachinja masofa mukadzi mabva maruza here siteri kuti masofa kana vaenda motodzorera muchitoseka henyu pamusha zvinhu zvotofamba. But ndinotoona kutoti ikoka kuve neproblemu nezvinhu zvakaita saizvozvo izvo zvinotoreva kuti semurooroka utori nedambudziko. Saka ndinoona kuti pane vamwe vasikana varoora vari kupindo mudzimba mune dzungu. Dzungu riya rikungoti vamwene vanoita sei vanonetsa manje inini havandiita sei havandigona vatanga kubata zvinhu. Mwana ari kunziko handiri kuona una mai vako uri kuuye nekumba kwamai usati wasvika kuno usvika ungodya ukoko kunobva uchadyi matare owanda. Muroora ndandifunga kuti kana uri muroora wauya pavanhu vakagara havo ende vagara
for centuries vari pamwe chete iri clan. Ava vanhu vausvika pavari kava vagara vari vese maybe for 25 years. Iwe wakatanga kuuya kuzikanwa uye apo 2 years ako. Saka munhu akangwara manje kana akasvika pavanhu vangava iye anga asipo ivo vari vese. Munhu akangwara manje anonyarara obva avadzidza zvakaisi kunakanaka opinda zvishoma nezvishoma nezvishoma otovapimba vanhu vaya yese ndingatoziya psychology zvinhu zvadevelopwa for 20 years akomana mwari kuuraiti 35 hazvingokatwe ne1 day. Psychology yawakuita kupesera wapindawo muchisystem asi muroora first day atonhima ipapo arorwa kuti mukomana ibva ikoko yachidye sadza tese kuno zvaari kuda kuedza kuimplimenta ratora makore. That's why maiona kuti amweni ana tete kare pasi chigare ndo vanhu vainitiate kuti mwana uyu arore umwe mukadzi. Haasi kubereka kati ari kuita vasikana chete ari kuita vakomana chete because pane bondi itoripo tete combination yakaikura vese. Alright, idoko zvimwe zvatotarisa nyaya dzemukomana kana achinge waroora iwe edzai nenzira yose yekubatsira kuti vana vatu vawirirana. Iwewe muroora aiwa mukomana itoita project yako kuti vanhu vavaita sawirirana uvabatanidze uvaratidze kuti vese vanhu vari tu vakakosha. Zvimwe zvinoitika ndookuti munguva mukatenga grocery ndiwe unoendesa. Vaya havazivi kuti mawirirana anofungidzira kuti uri kuba iwewe kubira muroora haadi muroora haadi ndikasatodaizo vanofa nenzara haadi. Saka mwana wangu anobva aendesa aunza neusiri ndiye muniye regerai vatengerani. Kana uchienda grocery ngariende nemuroora kunopa wamwende kwete nemwana mukomana. Mwana mukomana kana vachida kuenda kundotengerana hembe regerai vaende ivo kwete kutenga dhiresi ramai vako iwewe zveoenda naro aambozozive kuti makaronga muchemerasi kuzviziva. Ngaazvizive kuti panapa ndiri kuchengetwa nemuroora. Thank you. Izvozvo zvinokosha manje. Hapana kungoti nze ende vamwe havazotendi manje muroora nokuti havana shuwa kuti zvakauya sei. Mwe tikazotaura kuti wakasvika grocery kunoku obva wafunga kuti notosiya mwana wanga apinda muhondo angazive pachena kuti iwe murume oendesa iwewe kana uchida kufarira kufamba nemagrosari oendesa kwawakaroora. Zvinobva zvaita zvakanaka. Saka chatiri kudzidza vadiwa vateereri ndechekuti mwana mukomana akangwara anobatanidza ukama hwamai vake nemudzimai wake. Iye ngaanike shuwa kuti zvine chekuita Dr. Boni mambotaura issue yaRuth is chapter 3 kuti kana wakuenda unoona vamwini vako usaende usina chinhu mumaoko. Ndo zvinoitwa nemuroora akangwara. Patinoda kuenda patakuenda unopedza lesson yedu ndepekuti event yekuti mai vauya mukati memba vanewo here mabhaundari pavanofanira kuperera. Ndo vakabereka mwana wavo. Noti tine masituation akafanana neapi ekuti mai anenoti huro here kana kuti zvikwambo here hatizivi vanopinda bedroom memuroora
vanoona zvinoitwa nemwana wavo mubedroom, vanotaura kuti hakuna anofanira kundirambidza kwandinoda kuenda, hakuna anofanira kundirambidza kwandinoda kurara. Vane bhaundari here? Mataura pfungwa yekuti vakauya vanogona kuchinzai masofa moita izvozvo ndezvemazuva, but kana vachinge vasvikawo pamba vane bhaundari here pavanofanira kuperera kuti semunhu mukuru kunyange pfungwa dzakuita semwana mudiki uku handifaniri kuenda. Ndofunga yataura ngatisiye tikasiyana nezvimwe zviro zvakaita kudhara zvaigona kutibatsira. Ngapave nenenge vanhu ngavabatsirwe, vana pavanenge vari kuchata, vanhu ngavakokwe vese vari involved, vari padhuze neyemuchato Mubatsirwa. Otaurirwa migano even izvi zvekuzichinja maningi imwe nguva vanogona kurekera. Yes, ndinofunga kuti iko chinhu chese chisina maboundaries, chisina maclear defined boundaries, it's a problem. Anditi mukona it's a problem in its own. Saka ndiri kuti iko vana mene nemadzitezvavo ndinoona sekuti iko zvingori nani kuzvibatsira usati waenda kunobatsirwa nevana. Anditi ndizve kutogara wakazvibatsirawo wega. Andizikona kuti iko ndakura hangu ngachiendera andiregai kozama nepose pakoanavo. Saka pane maboundaries aripo, maboundaries akafanana nekuti kakungozivawo kuti iko uku ndendiregere kusvika uku, uku ndingaufende muroora wani muroora wani. Anditi ndizve neimwe nyaya yekuti takataka nemwana wevanhu nemurume wemunhu nyaya yakusvikana 3 o'clock mutaura biburi, mutaura nyaya yefertilizer, ninga akazodini, munhu akazodini, ukangoona kuroora ashamanyai kaviri katatu. Anditi ndizvevarikuda kuti ini semunhu akangwarisa kachemereka netunhu twako akangwara utorisa ekuda kurarai. Andizve muregera mwana vanhu oita seenda nemudzimai unozorora uzari kungira futi kubasa mangwana enda ruzivo zvawakarongozuva racho. Anditi murikuona. Saka zvinhu such boundaries dzakangokosha kuti iko dziita sei dzibatsire. Vamwe vandakaona pataigara navo pedyo vakanetsana zvisingaite. Yes. Amwene vakanga vari very smart tubuya tokambosenza vakanetsana nyaya yekuti iko domasa harichekwe nebanga kuita karasi. Domasi rinogretwa mwana wamai. Domasi rinoita sei uyo arikuda kuita karati padomasi. Anditi murikuona naite of course vanga vari right amwene kuti domasi rinoita sei rinogretwa zvakanaka izvo, but nyaya iyo yakatokodzera kuti dambudziko rakakura. Saka ndiri kuti iko setuchembere twakangwara tunoti vaMwari uyo wakagadzirirawo zvinhu zvekungoti apa handizosvika apa handizosvika. Dzimwe chembereka waninaka paningi dzimwe chembere dzimwe dzatinadzo mamwe anogona kunge asi makristu. Inini ndimi makristu imwe mudzimai wako. Ukabarwa mwana imwe nguva ndo panotangira imwe hondo. Vanobvonzi chembere inobva yataura kuti mese kubatanidza newewe munhu mwana wese akaberekwa munofanirwa tinosungirira kana aita. Saka vamwe manje vamwe varume manje vanobva vati hairei kundotaura nemuroora wenyu izvozvo manje uye akazoramba anofunga kuti iwe wakuda kutonga ningi mumusha munomu then vakuchida kumuratidza kuti uri muroora iwewe. Hanzi vamwana amwene vanodhimanda rekuvhuterwa mwana. Akona munoona nacho. But Dr. Boni mataura nyaya yakakosha. Pastor Mumba. Yes. Havasi vana amwene vasinganamati basi. Nevanonamatawo
vanhu vachida kufutera because vanoendawo kuchetika but culturally vachiri vakanyura mutsika dziya kana imimi zvamunowirana nezvamunotenda muri tu iwewe ndiunowataura kuti mwana wangu asungiri kwete kuti kumutengesa iwe actually Dr. Boni ndopatiri kudzoka kuti munhu ane nyaya yese anogona kubatanidza mai nemuroro mwana mukomana noti iye adosara maoko ake akachena kuna mai vake wotaura kuti uyu ndiasingaziisti murume akanyatsokukliya kuti mama izvatiti paapanapa arerutsira mumwe wake pastor. Yes, ndada kutaura mapoints mashoma. Chimwe chinhu chinoitika ndechekuti muno muAfrica mwana ari kupinda muwana havanyatsounderstanda concept yemarriage in Africa. Okay. Because ini kana ndichienda kunoroora kana ndikunoroorwa ndikurorerwa community. Amweni vanofanira kuziva izvozvo kuti we are a community, muroora anofanira kuziva kuti we are a community. Imwe problem yandaona papinda mukwasha mukomana. Problem yandaona ndeyekuti shuwa kuno mwasikana vari kuwira muhwani. That's wrong. Kuti let's say vakomana i5 ane mabrothers 5 hapana amwene pane masisters vana tete haana kana basa nevamwe vanhu ava vari kuwira muhwani. Ndipo pari kutangira problem ari kuti mwari wenyu in other words ari kubudisa concept yemuAfrica chaicho kuti I am because we are. Nenga dzenyu dzese ikadzi dzadzangu vati varoora vari kuuya nhasi vane mutsipa vamwe wacho inenge uri kure vari kuuya they are coming for one person like business partnership kuti whoever will not senza pakaita rudo chairo chairo kuti ndarorerwa community. That's why mukaona kuti mukaroora muAfrica ndogona kutodaidzwa kuti mai hatisi kuona kudhokasi itori nyaya iyo because muAfrica uri kurorera community. Ndinobva ndadzoka panyaya yeshwiro ndopatiri kufira. Bhaibheri rinotaura kuti vanhu vangu vari kufa nekushaya wisdom knowledge. Because I've seen Dr. munombodaidzwa futi kumafamilies hapana chakaipa kuti mhuri yese kwamupofu yekwamutemeri tomboita chifunction even kunyanga todaidza kana pastor mbiro rodoctor vombotidzumburudza semhuri tichitaura because havari independent. Hamungati pastor mbiro rodoctor boni vaudzwa nyaya dzedu aiwa vari kuuya vari Elijah munhu waMwari because munoziva pamuchato chaipo chaipo ka I've seen vamwe vasiri kuoreni MC chaipo vari kupa matestimony. Unoona MC ari kuva poto yake vari kupa matestimony undotaura kuti mwana anga ari kuri michao because imwe information haisanetsa kana musikana akanetsa kana iziva kuti Georgina acharoorwa aiwa toda kutenda haana kuwana orientation. Vana mune varoora they need orientation. Amenoti mawhatsapp group ari kuitwa mafamily ari key anobatsira. Munoziva pamwe munogona kufunga ndakakutarisai ndakakuvengai pamwe iziso rangu rakati yako then mucounseling ina discovered kuti vamwasikana handiri kunetswa tikanyazonzwa nyaya yako munozoona kuti pamwe pacho hapana nyaya akangobva neconcept amweni vanepfunga kuti varoora vanonetsa muroora vari kuti amweni vanonetsa saka anything changoito changobuda mumuromo memuroora orume wamwene anonetsa so totokobva nepreconceived ideas anonetsa ndizokudza kuti wakadzirwei wamira pamusoro pewaya chii chaitika hapana. Then finally point yandaida kutaura yanga iri kuti what goes around comes around. Kana kuna varoora vari kuonesana mweni moto concept iri muBhaibheri what goes around comes around. I mean Satan Jacob akavhara mukomo akazosangana nemuvhari mukuru akamuvhara
11 times. That's very true. Wambouti kuti wai dzakadai obva achinja kudai ndakati dzikaita makala akawanda ndedzavo hati usanyengerwe mwari asi kuchaunodzvara ndo chaunoita sei chaunokona kana uchinetsa amwene mwari achakutsvagira murora ari kuuya ane mtsipa unenge uri kure achadhila newe hard kupfuura zvawakaita iwewe. So imwe nyaya yatiri kuona iri kunyanya kuti nyaya dziri ilove. Hapasina kunomu munhu ari kungowira like musikana webasa. Musikana webasa ari kudawo mari yake kana mwedzi wapera. So kunomu asikana vari kungoyawo semusikana webasa kuti munhu akangowira kuti John zvokuti munina wake ro twin brother yake mai yake nonsense. I don't want to hear about that. That's not the concept of marriage. Thank you. In Africa. Thank you. Amashamari. Tasvika kwamvura achika makuru. Tikangotaura soti tobva tapera kungoti tsoti zvatadzidzwa zvazvingadatsiri vateereri ndezvipi pane vamweni nemurora. Dr. teererai kuna Ruth 2 verse 11 na 12. Boaz akapindura akati kwaari, ndakaziviswa zvose zvawakaitira vamwene vako kubva pakufa kwemume wako, kuti wakasiya baba vako namai vako nenyika kwawakaberekera ukauya kuvanhu wawakanga usingazivikanwa. Jehovha ngaakuripire sezvawakabata, upiwe mubayiro wakakwana naJehovha Mwari waIsraeri. Amen. Amen. Kuti shoko iri takatorinzwa kabatiro kawakaita vamwene vako. Signor, toda kutenda sasa. Ndinoda kukurudzira vana amwene kuti zisaipfungwa yekuti kuvaroora havanzwisisi. Ndokukurudzira zvakare varoora kukubvisa pfungwa yekuti hazviite nyangwe zvodini vamwene vanonetsa zviite kuwirirana navo. Ukangouya wakapfeka jasi iroro muchato haukufaniri. Ende kazhinji zvimwe zvinhu zvacho ndezvekuti kana mukatadza kumaneja muchato wenyu unotorwa. KuAfrica unodzimaramba utorerwa nevanhu, unotorerwa nevatare, wotodzimaramba kutoteerera dare racho kutoterana here kana kutoita sei. Ukatadza kumaneja muchato wenyu kuAfrica unotorwa woita wevanhu, imi mosara musingadanani. Saka mari ngatikomborerei. Yes, Pastor. I believe, personally, I believe nyaya yekugara pasi kana paita crisis, maybe pana amwene nemurora yekubudirana pachena itori nane than yekunorovana kusei. Kugara pasi kuti amwene amunoti zvamazoita zvadzise ndati murora otaura because chinozoitika ndechoti murora anogona kupesera kutaura nemaroja raini amwene atotaura murora so kugara pasi muvhiya nyaya yenyu zvinobatsira. Thank you so much. Tinotenda amanishama tichida kutitendera zvakare nenguva yamapapadzwa kuti tive pamwechete padare redu ratatichidzidza kukosha kwekuchengetana pavamwene nemurora. Dai Mwari wokudenga atibatsira dzimba dzedu dzive matemba madiki. Tichaenderera mberi nepati 2 pane nhamba dzichange dzichibuda pascreen. Tumire mibvunzo yamunayo patiri kubata pati 2 yedu. Dai Mwari wokudenga atikonera tisabvarira takonera pastor mutinamatiro. Baba wedu wekudenga, tinokutendai makanga muripo muchagara nekusingaperi. Tati kubata mamwe maissues anonetsa pasi pezuva ari very difficult. Atinoziva kuti kunyange tapashukiro dzeupenyu imi kubudikidza nemweya wenyu mutsvene zvinogoneka kuti amwene nemurora vagarisane zvakanaka. Because example tatoiona mukati mebhaibheri panyaya yaRuth naNaomi. Tinokutendai kuti mafamilies anga akateerera nyaya iyi zvinobuda ndeamwene murora vabatsireiwo vatange a new page. Tinokutendai nekuti minamato yedu munoinzwa nekuipindura. Nezita raJesu ndonamata. Amen.